Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga kuChatcomb uko kwatauya kuzoona amai Chuma. Sekuziva kwamunoita kuti mukaona tasimuka tati taakuenda parwendo dzinenge dziri nhamo nemadzidzo ega, tauya kuno kuChatcomb kuti vatitsanangurire matambudziko avari kusangana nawo. Mukadzi kasanganawo nemurume wake vakavaka zvinoitawo dzimwe mhuri, asi vakatadza kugara pamusha wavo. Saka tatirega tifambe navo tichinzwa nyaya yavo kuti zvii zvakatora nzvimbo kuti vange vachipata musha wavo. Mai Chuma, ndinoziva kazhinji kana tadanwa isusu panenge paine nhamo nemadzidzo zvinenge zviripo zvinenge zvichinetsa. Ndanichida kuti iko zvino mutitsanangurire dambudziko ramuri kusangana naro kuti dambudziko rakaita sei uye zvakatangira papi. Alright. Inini dambudziko randinaro ndingati rarereka kwenguva yakareba. Zvava nenguva zvichiitika zvichikura. Ndingati kubva ndichiroorwa ndine maminimini andaiona akasiyana-siyana, asi ndakuda kunyatsotaura pane zvanyatsondibaya kuti ndisvike pakutaura nhasi ndezvekuti ndoda kutangira pa 2011 ndakaita dambudziko rekurwarirwa nemwana. Ndarwarirwa nemwana ndikaenda kumubatsiri kuNorton. Ndaenda kumubatsiri kuNorton ndokubva andieresera mwana ndobva pamwe munamato akati dambudziko harisire mwana kunyanya ndera baba wacho, endai kune mubatsiri wamunomboendera kuruwa munomupa munamato iyo, overenga itsamba yandamupa yemweya. Takaenda kuruwa ndokubva tapa mubatsiri uya tsamba yemweya yandandapiwa, ndokubva aiverenga ndobva ati dambudziko iri handisi kurikwanisa, handei kuChinhevere kuChiweshe kune mubatsiri ariko. Takaenda weekend yakatevera yacho, taenda hatina kubatsirwa zuva iroro nokuda kwekuti tatakapfeka zvichena, taisafanira kunge takapfeka zvichena. Ndokubva tazodzokera zvakare weekend yakatevera, ndokubva tabatsirwa mubatsiri akataura zvinova zvaita kuti ndisvike pakutaura nhasi, zvandiri kuti ndizvo zvarereka kuti ndisvike padambudziko ranhasi, ndopandatanga kuzvizivira. Mubatsiri akati kuna baba vekwangu, mukomana, ndikuda kuti uzonditora after 2 weeks, ndine dambudziko remakumbo, ndiuye ndizobata chikara chiri pamba pako nehoko dzamakarovera pamusha, asi nhasi chava chikara. Ukasauya ukazonditora kuti tibvise chikara ichi, pamba apa upagare. Zvadaro takadzokera kumba, tabatsirwa. Tadzokera kumba 2 weeks dzakasvika, ndokubva ndarangaridza murume wangu kuti 2 weeks dziya dzakwana, chiendai munotora mubatsiri. Baba ndopa vakatanga kupanduka. Handiite zvemapostori inini, ndiwa kunditungamira zvemapostori, mumusha medu hatiite izvozvo. Ndikati handisiri ini ndazvida zvemapostori, asi kuti urwere hwemwana ndo wakasimudza zvese izvi. Upenyu hwedu hatina kuzombofa takawirirana pamusoro pemapostori. Vana vangu vairwara zvisina tsarukano zvekuti ndaimhanya kumapostori. Saka ivo vakanga vasingadi vachitodeclare kuti kana uida zvepostori dzokera kumba kwenyu. Ndoti handizvirambi kuti ndodzokera kumba kwedu, asi munondidzorera sematorera makandiita. Handirambi. Saka zvadaro taingogara tichinetsana. Urwere kuvana husina tsarukano ndaihuona, asi ndaimhanya kuenda kumapostori ivo vasingadi. Zvadaro takararama kufamba kwenguva. Ndakuti jambei zvimwe zvingawandisi. Ndakuda kuenda mumakore 3 eri kumashure. Baba vakatanga kusarara mumba, vairara pasofa. Vachirara pasofa kudaro, pamwe pacho ndaingokandawo gumbezi kana kukanda chiflisi. Voyedzerwa vakagara ipapo, ndobvunza kuti chii musiri kurara. Vaingoti musana wangu ndiye nchida kuzorora, ndoshanda ndakakotama. Aiwa chikonzero vakanga vasingashayi chekupindura. Zvakadaro ndine zvandaiona maminimini aiitika mumba. Mamwe acho ndiye kuti mumba medu maita makonzo asingaperi, asingafe.
Asi zvakadaro ndaienda kunonamata, ini ndaiye munhu anofarira kukwira makomo ndichinamata, zvimwe ndichizarurirwa ndega, zvimwe kana ndazarurirwa ndotadza kunzwisisa ndoenda kuvabatsiri. Ndakaudzwa kuti baba ava vane zvavakabata, muna kwamakamboudzwa here kuti pane chiri kuda kubviswa pamba? Ndikati tine kwatakaenda. Zvikanzi mukaregerei ndo zvakuvatadzisa kurara. Ndikati manje havachataurike navo, nokuti zvechipostori kungotaura wedhi kuti postori chete, mumba imomo yatova hondo. Saka inini kuti ndichazvitaura ndichidi handizvikwanisi. Zvadaro vakaita makore 3 vasingarari. Ndokubva vazoti gore rakapera paseri, vakanga vasingacharare pamba mazuva ese, vachiti 4 days pamba, 3 days havapo. 4 days idzi vaiti vaidzoka Monday kuseni, votora vana vechikoro voenda navo kuchikoro Monday to Friday. Friday vodzosa vana votobuda votoenda, todzosa zvitovaona yaamandi. Ndikavabvunza kuti baba kana maa nemwe mudzimai munotaura, hongu ndakataura kuti handidi kuparikwa, asi kana maa nemwe mudzimai nokuti hasizoti tinenge tiri kupi. Aiwa vaibva vapopota kuita hasha, handite zvemadzimai handite zvevakadzi, hapana chinoshamisira pavakadzi. Ngati aiwa semunhu ndinobvunzawo noti kana kwamunoenda hamuoneke. Zvadaro tine mamwe matambudziko, ndine dambudziko randingada kuti taurei ratakasangana naro last year but 1. Mwana wedu ari grade 6 akatanga kuenda kunguva. Ari grade 6 kudaro akaenda nguva, kubva zuva rekutanga akaita mwedzi 3 pasina kumira. Zvakandinetsa, ndikavaudza baba ndikati mwana maendera ari kuitira nguva ka hazvisisiri normal. Ndokumbirawo mari ndimboenda naye kuclinic. Mari haina kubuda. Ini ndokubva ndaudza shamwari yangu, ndokubva ndiudza mubatsiri, ndokubva ndaudzwa zvokuita nemubatsiri, kunguva kuya kukabva kwaguma. Saka inini vabatsiri hangu ndinovatenda nokuti ndinazvo zvinobatika zvandakabatsirika nazvo. Asi ndabatsirika nazvo nemurume yaita hondo, uri kuitisa vana vangu zvechipostori, uri kukanganisa zvinhu zvangu. Ndobvunza kuti zvinhu zvandiri kukanganisa zvei? Chakanaka here chirwere chiri kuitika pamwana chokuti mwana anongoyerera zvisina kumira? Yainge iri hondo. Takanga tine madzudzo akasiyana siyana. Ndoita dambudziko randinaro yezvinezvi. Gore rakapera, randataura kuti gore rakapera paseri vaiuya 4 days pamba 3 days vasingachauyi. Vakazondidaidza rimwe zuva musi wa16 January last year. Vakati, "Uyotore vana kuchikoro, vana vedu vanodzidza pachikoro chiri munzvimbo inei." Ndobva ndaenda kunotora vana kuchikoro. Ndokubva vati munondifonera kana wasvika woona kuti ndadzoka here kwandandaenda. Ndikavafonera vakati ndadzoka. Vadzoka vakati ndoya ndokutorai. Vakatitora. Saka inini semunhu anoziva basa remurume wake kuti anoshanda nemudzimba dzevanhu, tine pamba patakangonopakwa pagedhi. Ndokubva vachiburuka mumota, ndobva vangoti taakugara panapa. Ndikati taakugara panapa nemhaka yei? Ndakabva ndatotaura kuti ndo zviya zvakataurwa nemubatsiri kuti pamba apa hamupagari. Mazviona kuti imimi mamusingacharari, mukaita mazuva musingacharari pamba, nhasi uno makutibvisa pamba. Zvese zvazvina zvazvinoshanda. Chinoshanda ndichokuenda kumubatsiri auya atibatsire pano pamba. Zvadero vakangoburuka mota, ndobva vavhura gedhi, ndokubva vapaka ipo panapa patigere. Ina handina kuburuka mumota. Varidzi vomusha vakauya vakazotikwazisa, handina kuvakwazisa. Nokuti ndakanga ndine shungu nokuvira mukati memwoyo wangu. Kuti takutobviswa pamba zviya zvakataurwa nemubatsiri kuti mukasabvisa chikara ichi pamba hamupagari. Ndikati ndizvo izvi. Saka vaitoziva kuti ndinototaura. Ndobva vaburuka mubva vapinda mumba umu. Nevana vavo vachiratidza kufara. Mumba umu makatotengwa property inotoratidza kuti pano pakagarwa kudhara. Midziyo yanga isina kutorwa kumba kuZimri Park. Paine yepanapa. Asi nini musiwe handina kuburuka. Ndokubva ndapumuka. Ndokubva ndabuda mba ndafamba nerodhi. Ndokubva vafonera mwana mukomana. Ndokubva handitevera, ndobva azondibatira kuna chiremba uku. Ndobva takurukura, ndobva ndabvuma kupinda mota mubva taenda kumba. Tarara, ndakabva ndapinda muataki asima, ndobva ndaenda kuchipatara. Ndaendeswa kuchipatara. Havana kana kunditengera kana chikafu. Vakandisiya ndakadaro. Ndikaburiswa muchipatara zvekuma 3 masikati. Ndikarara panze pachikioski chekuparire nyatwa. Vakauya vakazonditora na7 manheru. Vanditora na7 manheru. Mangwana acho kuseni zvekuma 4. Ndokubva vatanga kutora magumbeze vachikanda mumota vachitora midziyo.
vachikanda mumota vachiti zvandakataura ndizvozvo kuti pano taakubva taakuenda kunogara kuChadcom. Saka ininiwo masikati aya pandandiri muchipatara ndaitaura nehama ndichivaudza situation yangu, vangonditi aenda tozoona kuti zvinodini. Saka ndokubva vandibata ruoko ndasingakwanisi kufamba, ndakaneta nemishonga muiri mangu, ndobva ndapinda mumota. Ndo magariro atakaita panapa handidi kugara pasipo pamba pedu. Imba yedu yekutanga iri kuNorton, Zimri imba yechipiri, mastenzi akawanda, asi tiri kugara pamusha pasiri pedu. Ini chikonzero ndinacho ndakachibata maoko chatakaudzwa nemubatsiri kuti mukasabvisa chikara ichi pamba munopabva. Hezvo tava pano pacho pamba havasi kupagara. Vandiunza mukati meino nzvimbo ndichisangana nematambudziko. Ndakasangana nedambudziko, matambudziko ndikamataura haperi. Ndakasangana nedambudziko rokuti ndakangoona mumvuri mumba. Ndaona mumvuri, ndakabva ndangotsvedza mumba imomo, ndobva ndadislocata gumbo. Ndapedza svondo, ndakabva kundiendesa kuchipatara kwacho kwakaoma kuti vandiendese kuchipatara. Kusvika ndakangoporawo nekubatsirwa. Zvadaro, ivo pamba panapa ndivo vakapatsvaga. Asi pano pamba kutaura kwatiri kuita vachapagari. Tauya pano vakanga vakungoti 3 days pamba, 4 days havapo. Ndosvika pakuvabvunza kuti makabva kakuumba kuZimri, mukati maakuuya panapa ndopogarika. Amuchapagari futi imimi varidzi vacho? Hapagarikike, nekuti ina handidi kunyepa. Muromo wangu wekuti ngatidzokerei kumubatsira akataura kuti pamba pagadzirwe pagarikike ndo solution. Hakuna zvimwe zvinokutiza, hakuna zvakunobatsira. Ngatidzokerei kumba. Zvadaro, ndakazopora hangu gumbo riya. Kunobatsirwa ndichinobatsirwa, ndichiudzwa zvandinoudzwa. Zvandinoudzwa hazvina musiyano nezvekutanga. Saka ndingarambi ndichiramba ndichizvirondedzera, ndiyo nyaya imwe chete. Asi pane chinhu chitsva chandakazotanga kuudzwa. Ndine mubatsiri akazondiudza kuti imi mamai munozviziva here kuti muri kuramba kubikira zvinhu zvababa. Ndikati zvinhu zvababa? Inga vana ndakabereka ndinobikira zvinhu zvei? Ndobva vazoti ndoda kukubvunza imwe nyaya, munoziva here kuti mune mhepo yekumusha kwenyu, kana kuti ndingati kwamai enda kana mapendakosti memuchinzi mune ngirozi kana kuti mune chii? Ndoda kukubudirei pachena, mune mudzimu wakachena uri pajena jena usingadi tsvina idzi, ndosaka musingawirirani nababa ava. Ndokubva ndati zvikanzi imimi pamunorota, pamunoona mavisions masikati nemanheru, nokuti nyange tairarama baba ava ndaitovaudza kana mavisions aitozoraramika. Ndobva vandibvunza mubatsiri kuti maiti chii? Ndikati ndongoti kunamata, mweya mutsvene uri kudini? Uri kundiratidza. Panzi mune mudzimu wokumusha kwenyu, mudzimu womusha wakachena, ndo uri kuramba nezvinhu izvi. Saka musiri kugarisana. Saka mumba menyu muchigara mune bopoto. Ndikati nini muromo wangu umwe chete, ngatidzokerei kumba, pamba ngapagadzirwe pagadzirisike. Ndo muromo wangu. Dambudziko rangu randinaro rimwe nderekuti kana ivo ndo vandiri kupesana navo, vanotora vana voenda navo. Ndingada kutsanangura kuti regai nditaure Christmas yegore rakapera paseri. Vakatora vana vakati ndikuenda navo kubasa, ndikuenda navo kutaundi ndodzoka navo. Havana kudzoka nevana. Vana vakatotambira Christmas vari kwavanga vari kwana ndisingazivi. Vakatotambira Christmas ikoko kubva musi wa23, 24, 25. Ndakazoziva kune vana musi wa26. Vadzoka kumba ndobva vatouya. Ndobva ndati ko vana vari kupi mavasire? Ndobva vati vari kumba kwedu, vari kumusha kwavo. Ndobva ndati kwenini ndatadzaonei kuenda kune vana ikoko? Zvikanzi kumusha kwavo hakuzi kwako. Ini asi handina kodzero here kunge ndiri pane vana vangu. Zvikanzi ndizvozvo zvandataura. Chifume yanga iri 27 December vakati ndiri kubuda ndikuenda nevana vangu, ndoda kuenda navo kuChinene. Ndikati kwenini ndiri kusarirepa muri kuenda nevana venyu? Ndoda kuendawo nokuti vana vanguwo. Zvikanzi ungatotikonzeresa, hatingatombofambirwe ndiroro zvakanaka. Handizive chakazoitika mupfungwa dzavo. Vakabva pamba, vana vanga vari kuGlenview kwasekuru vavo kuna Amalindoko. Ndipo vakanotora vana vavo, ndobva vandifonera, asi handina kuziva kuti ndiri kuenda. Ndobva ndangogezawo, ndobva ndapinda mutaundi, vakangoti hatisangani mutaundi. Ndobva taenda kuChinhoi kwacho,
tikaswera chitandara. Asi makuseni emusi wa27 apa pavakataura mashoko aya, ndine mubatsiri wandakafonera ndikati ndo zviri kuitika, vane mapindiriro avakandiita mubatsiri ava. Ndokubva ndazoenda mubatsiri ndikamisira message kuti ndazonzi uya mutauni asi ndazoona ndazonge ndiwoneni kuchinhoi kuya. Zvadaro gore rakapera paseri December. Gore rakapera muna April, taapano manje taunzwa January, April asvika. Panapa patakauya vakati tiri kungogara kuita kunge ma-weekly borders evana tichidzokera kumba ma-weekend. Ma-weekend atakadzokera kumba kubva January kusvika April matatu. Pamwe pacho ini ndaingoita kupoya ndega ndichinoona kumba nekuti ndokwa kune midziyo yangu. Zvadero April asvika vana vavhara. Ndokubva ndati tochirongedza kamabhegi tiende kumba, ndoda kunokohwa chibage ndakarima pamba kuZimuri Park. Vakati handina kwandinoenda ndichadzokeri kuZimuri. Ndikati nemhaka yei? Pavakangodaro ndikati matizaka chikara chiya chakanzi chibatwe. Ini ndiri kukudzokera ine handina problem nechikara. Ine handina kuchitsvaga. Kumba ndiri kuenda. Vanzi hakuna kwatinoenda. Saka ndandine mari yandandinayo, ndobva ndabuda makuseni. Ndobva ndatobuda ndikati vana mozoteera navo manheru. Ndakabuda ndikaenda kuZimuri Park. Ndikapedza svondo ndisina chikafu ndichifunga kuti vachateera nevana. Ndokubva vatora vana ndobva vavaendesa kwababa vavo kuGlenview. Ndiri kushaya kuti vana vari papi. Ndobva ndazongokumbira Mwari. Ndokubva ndangoti Mwari ndiratidzei kune vana. Ndakazongokwira kombi uri musi wa7 April. Ndobva ndasvika kwaatezvara vangu ndobva ndaona vana variko. Ndakagara pasi nevatezvara vangu ndikati baba handisi kufara kuti vana ava vange vari pano. Inini ndisingazivi. Tiri kurojerwa kumba uku. Takabviswa kumba, muri kuzviziva here? Baba vakati ndiri kuzviziva nokuti zvakanzi kumba kunoda kurinovetwa. Ndikati ini handina kumboudzwa nhau yekurinovetwa. Ndakaudzwa toda kugara kudhuze nevana vechikoro nokuti ndoda kuenda kumabasa. But chandinetsa vana vavhara, tati ngatichiendai kumba, varamba kudzokera kumba. Izvezvi ndiri kukumba ndapedza svondo ndisina chikafu ndichidya maputi echibage chandanchikohwa. Imimi muine vana vangu pano. Ndobva ndaona kuti pane kwekuzivana naivo. Baba vanozivana zvavakataura nemwana wavo. Indine information yangu, ivo vane information yavo. Mangwana acho ranga riri day rebirthday remwana wangu mudiki. Pandakazounganidza njere dzangu bva ndaona kuti vana ava vanozivana. Mwana wangu akabikirwa keke, iranga riri birthday rake. Inini mai vake ndisingazivi. Madzitete kunyanya tete last born yemumba mavo. Ndiye akatoenda akatonobika kweumwe muroora, ndobva waya nekeke. Ini mainya kutumbura. Vana vangu ndisingazivi. Vachiitirwa zvinhu. Inini mai vavo ndisingazivi. Zvakandirwadza. Mhuri yeZimbabwe ndofunga matambudziko ari kusangana namai Chuma muri kumanzwa. Apa vanga vachiri kuti tsanangurira kuti dambudziko rakatangira papi kuti zvizosvika pazvasvika nhasi. Ndofunga muri kuona kubatikana kwavari kuita nematambudziko avari kusangana nawo. Zvinhu zvinorwadza kuti unenge uri munhu akavakawo musha wake asi wotadza kugara pamusha wawakavaka. Regai tirambe tichitaura nawo tinzwe kuti chii chiri kumbonyatsotora nzvimbo. Mama, panguva ino ndoda kukudzorerai kumashure. Matsanangura mukati pane kwamakaenda mukanoudzwa kunzi pane hoko nezvinhu zvakaiswa pamba. Mutsanangudzo idzi ndinofunga manga muchitaura muchiti chikara. Vakataura here kuti chikara chavari kuona pamusha uyu chaiva chii? Vakataura, vakati chikara mbva vazonyatsodudza kuti mukanonoka nyoka ikakura izogoneke. Ndopakududza kwavakazoita kuti nyoka ikazokura izogoneke. Ndio kutaura kwavakaita mubatsiri. Mama, pavanhu vanoromba vazhinji vachona vachigarisana semurume nemukadzi, dzimweni dzenguva vanototaurirana kuti takunotora zvinhu zvakati. Inini ndanzwa muchitsanangura muchiti makanzi makaramba kubikira zvinhu izvi. Baba vakambenge vakunyeurira here kubva muchitanga kugara nawo, kana kuti vanoita zvekuromba kana kuti vari kuda kunoromba? Havana chavakambonditaurira, handina chandandichiziva. Havana chavakambondiudza. Inini izvozvi ndakatotanga kutongozvinzwira kumubatsiri zvechikara izvi. Ndokwandakatanga kutozvinzwira kuti ivo vakambotaura neni kuti ndoda kudai kwete. Havana chavakambotauira neni.
Asi mukugarisana uku makanga magara mese nguva yakakura sei? Ndakaroorwa 1998 kusvika nanhasi ndiri pano, saka ndakuverenga kuti tikasvika muna August 26 years ndinavo. Pa 26 years idzi mama dzamagarisana nababa, pane here zvamaimboona zvairatidzira kuti munhu anoita zvekubata-bata kana kuti makatozotanga kuzviziva paita dambudziko remwana airwara? Alright, ndingati pane zvinhu zvandakaona kare asi chero ndaenda kumubatsiri handina kutsanangurwa, pamwe waive upwere. Ndoda kudzoka kumashure mbichana 2001 2002 takugara kumba kwedu kuNorton. Ndine zvinhu zvandakaona zvakaitika kanenge katatu ndopandakazotanga kudzidza kuenda pavabatsiri. Imba yakavakwa saizvozvizvi, ndaimuka paine tsvina inoratidza ndeye munhu, asi vana vangu inini vanga vachiri vadiki. Angari muhombe anga achiri kuitira mupoti, angari mudiki anga achiri nenepi, anga asati munhu anoenda papoti. Zvadaro kuti ndinyatsobata kuti zvinhu izvi pane zviri kuitika, ndakanga ndaane mutemo wekuti yadhi yangu chero nanhasi uno kubva pandakazvipa mutemo iwo yadhi yangu ndinotsvaira manheru. Zuva rodoka ndobva ndatsvaira yadhi yese ndoziva kuti zvakachena, yachena yadhi. Asi ndakaita katatu ndichimuka yadhi iine tsvina kumba kuNorton. Murume ndichimuudza haana kana musi wakabvisa, ndaizongobvisa nekuti ndaitya kuti kanokambaira kwakaizonhonga kobata kodya, saka ndaingobvisa ndoflasha mutoileti. Ndo zvimwe zvinhu zvekuti zvandakaona. Nemarwariro aita vana zvisina tsarukano. Ndine mwana wangu mukomana kari kuma 3-4 years kachiri kadiki, kairotomoka nyoka iyo chino icho varipo baba vacho, totonamatira mwana todzikamisa mwana. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandaingoona, asi ndakanga ndisingazivi kuti PO box yacho iri kubva nekupi. Matsanangura mama mukati mune mwana ari grade 6 akatanga kuteera. Achiteera kudaro makaona kuti mwana nguva yarebesa achitasi achiteera reka ndifambe naye. Kwamakaenda ikoko vakati chii chaikonzeresa kuti mwana arambe achiteera kwenguva yakapfurikidza mwedzi? Havana kududza, asi vakangoti ndezvemumusha ndobva vandivakira munamato. Vakatondiudza kuti endai munomubikira tanganda, mumobika so vandiudza saizvozvo, ndobva ndaita sekudaro. Ndopakabva pamira ropa remwana. Asi zvadaro ramira ropa remwana ndakavaudza baba kuti inini ndaenda kumubatsiri, andiudza zvokuita. Yakava hondo mumba good. Mubatsiri uyu akazenga achikomuniketa nemwana. Ndokubva vazobata foni yemwana nokuti aimubvunza update zvasei zvadini. Ndobva vazviona mufoni yemwana, ndopakaita hondo. Ndikati hongu ndakavapa nhamba nokuti dzimwe nguva ndisiri padhuze nemwana vachimubvunza kuti zvamira sei. Ndikati hapana chakamboipa, mufonerei mubatsiri akaita kuti ndibike tanganda kuti mwana apore, nokuti imimi ndakakuudzai kuti handiene mwana kukliniki makaramba. Ndobva ndaita zvemubatsiri. Mama muchitsanangura matizvonizvo mubatsiri kwamakaenda akati makaramba kubikira zvinhu zvababa. Baba pane nguva here yavakauya vakati ndine zvinhu zvangu zvinoda kubikirwa? Ndingati dzazodzokedzana manje. Baba vane imbwa dzavo dzavanochengeta kubasa uku. Saka inini nguva nenguva vaitibika sadza ndirakawanda nerembwa. Inini ndiri munhu anotovenga imbwa, ndaivaudza kuti handibikire imbwa. Ende yakava hondo yekuti haubikire imbwa dzangu. Saka handizivi kana zviri zvinhu zvacho zvandinonzi ndakarambira kubikira imbwa. Izvozvo ndinozvibvuma. Imbwa nanhasi handidi kuona imbwa handitoifariri pachezvangu. Imbwa handiide. Imbwa saka kana kuri kuti ndizvo zvinhu zvandakanzi ndakaramba kubikira baba ndinobvuma, nokuti imbwa nanhasi chero sadza rikasara ivo vanotozviziva kuti handitodi kuti riende kumbwa, ndokuti handifidhe imbwa nakubereka imbwa. Aiwa, zvamuri kutsanangura mama ndiri kuzvinzwa. Saka pakatanga baba kusarara mumba, makambowana here mukana wekuvabvunza kuti chii chiri kuita kuti usapinde muimba yekurara? Havana kutaura, havataure. Ukavapa mibvunzo, handidi kukunyeperai kuti munhu yeye anotaura zvakawanda, vanongonyarara vokutarisa. Havatauri.
asi ndatozotaura zvokuti endei kumubatsira kuti izvo zvako zvemapostori izvozvo ndo zvakakukanganisa musoro, muchingonamata zvisina nemusoro, ndo zvavanozopindura. Pamwe pacho nechitotaura zvangu asi vanenge vakanyarara vongotarisa zvavo, kana kuti vongosumuka vobuda dhoo voenda. Vanongonditarisa zvavo voseka. Ndanzwa muchitaura kuti pawiki maakutoziva kuti vanouya musi wakati kubva Friday kusvika Monday makuseni vanenge vasipo pamba. Makambovabvunza here kuti panguva yamunenge musipo munenge muri kupi muchiitei nani? Takavabvunza vakati ndinenge ndiri kubasa. Ndo minduro yavo, havana imwe minduro. Ndiri kubasa nechishanda. Vanga vachiita zvekudhiraivha kana magonyeti here kana kuti zvekuti vanonzi vafamba vaenda kwakati? Baba vane kambani yavo yewelding. Saka unenge usingazivi kuti zvavawelda zviri kuenda nodhilivharwa uchiredzi here kana kuti kwakati, ndisingazivi, asi vanenge vachingoti ndiri kubasa. Saka matambudziko amuri kusangana nawo mama, makazvitarisa imimi, ndibaba here vari kukonzeresa kana kuti pangawo paine zvimwe zvinhu zviripo kuseri? Handingati ndibaba kuti ndivo, asi kuti zviri kukonzeresa zviri kutaurwa izvi vanozviziva, nekuti sekutsanangura kwakaita mubatsiri vaivepo vakazoramba kunotora mubatsiri. Naizvozvo zvakatsanangurwa nemubatsiri kuti mukasabvisa, mukasaita kuti chikara ichibviswa muchapabva pamba, ivo vakazobvumira kudyiwa netsananguro vakapabva pamba. Nhasi tiri pano pataakuloja. Saka ndiri kuti kuzviziva vanodini? Vanozviziva. Toti mama, baba ndimumwe wevamwe vanhu vanoti isusu hatidi zvechipostori. Makambovapa here pfungwa yekuti sinzi imimi baba musoda kufamba kuchipostori, handei timbofamba muchivanhu munzwe kuti tsanangudzo dzakamira sei maererano nematambudziko atiri kusangana nawo? Hongu ndakavaudza kuti handei kun'anga kana kumapostori kwamunoda tinoenda. Vanobva vati kwedu hatiite zvese izvozvo, ndezvako wega izvi. Inini zviri zvechipostori vakatondiroora ndiri mupostori, saka ndakatovaudza kuti musaite dambudziko nekufarira chipostori kwandinako, nokuti pamakatondiroora makatondiroora ndichipinda zviratidzo zvamapostori. Saka zviri zvechipostori mandiri handifunga kuti zvinobuda. Saka ndo mhinduro dzandinovapa, asi ndotovaudza kuti handei tinobatsirwa kwamada kuchivanhu kana chipostori amubva kuti hatiite izvozvo tinonamata. Kati kwese kunamata, asi kune vabatsiri vane meso anoona zviri mberi kwatisingaoni. Mama, matsanangura mukati mune imba kuNotoni, mune imba kuZimre Park. Makambovabvunza here kuti murume wangu gara pasi, chii chakaita kuti iwewe neni utisumudze pamusha uye uzotigadzika panapa? Takavabvunza. Vakangoti ndangouya kuti tigare padhuze nevana vechikoro, nekuchikoro kwevana. Ndovadzosera munyaya yokuti kwatatigeroko kune zvikoro, kunoku takatama handiti. Tikauya panapa, vana kuchikoro kwavari kuenda vari kutakurwa natransporta. Ndotarisa mari iri kubhadharwa transporta achitora mwana panapa kuendesa kuchikoro nekudzoka panapa. Nemari yekuti transporta anobva kuZimre Park pamba pavo mwana achiunza kuchikoro achidzosa mwana, musiyano ndewe $10. Apa tikutaura mari yatransporta, tisingatauri mari yerenti. Saka ini ndaitoona kuti zviri nani vana kana vachidzidza kwavari kudzidza, nokuti kure transporta ariko anotakura vana achiendesa kuchikoro. Asi ivo chikonzero chokuti tibve pamba vari kuchiziva, asi vari kuchihwanza. Chatagarira pano chi? Tagara pano chikafu havachatengi. Tagara pano takafunga kuti zvatabva kumba ivo pano vachagara. Vakatanga zvekuita 3 days pamba 4 days havapo, 3 days pamba 4 days havapo. Ndobvunza zvevabatsiri zvonzi saka imofunga kuti makatiza kumba, zvamakatiza handiti zvinotevera ropa. Muchapatama futi mugoenda pamwe, mugopatama kusvika magadzirisa. Saka inini nauye kuti ndoramba ndichitama ndichitedza misha yevamwe, misha yedu iripo. Hachisi chinhu chiri kundiitira. Ndoda kudzokera kumba kunogara pamba. Mama, muri kutsanangura muchiti pamakadzokera kuvabatsiri vakati muri kufunga kuti matiza, asi zvinhu izvi zvichatevera. Pane here zvimwe zvandingati zvisingatambirike panyama zvamuri kusangana nazvo kuno kwamakugara kwachona masiya dzimba mbiri idzi? Hongu zvakanyanya.
Ndingati musvondo 2 dzekumashure chikoro chakuvharwa. Ndopandakasangana nezvinhu izvi. Ndakati tiri mumba, mwana akaona, ndakatanga ndarota hope munhu achipinda mumba. Achipinda mumba ndokubva ndatoona kuti ndiani. Ndaona kuti ndiani, ndobva ndatozoona kuti kuhope, ndiri kungoita nyaya dzangu ndiri kuhope. Ndokubva ndazomuka na 12. Ndamuka na 12 ndobva ndapinda muspeya. Ndapinda muspeya ndakaisa bhuku rinobata makonzo. Ndakabva ndanzwa kuti fokocho. Ndobva ndacheuka ndichitofara kuti gonzo riya rabatwa. Pandakanotarisa kudai ndakaona iri nyoka yanga yakabatwa nebhuku regonzo yanga yakabatwa kumashure, musoro wato kuseri kewardrobe. Bva ndanotora badza ndobva ndadambura nepakati. Bva ndazvuva bva ndanopisa panze ndaisa sauti. Mangwana acho ndokubva tajamba zuva iroro. Mangwana acho takabika sadza nemwana wangu manheru ndokubva tagara panze along the juraho. Mwana ndokubva ati mama chicho. Ndikati papi? Zvika ndichiri pajuraho, mirai ndione. Vasoti mama inyoka. Ini ndobva ndatora badza, ndobva nditambidza badza, ndobva ndaitema. Mangwana acho tagara mumba, mwana wangu ndobva ndamuti ndiri kumona sadza, chienda unogeza. Aenda kunogeza ndokubva anopinda muspeya make akunochinja. Ndobva atokotanga kuskrima, mama nyoka. Ndobva ndati iri nechepapi? Ndokubva ndatora badza ndobva ndapinda, ndobva ndaidambura nepakati. Mangwana acho ndokubva tajamba. Swera mangwana acho ndobva ndati iwe haucharari muspeya uya, tirare tese mbedroom, dede wako havadzoke. Pese apa pazvaiitika baba vande ndisingazivi kuti vanenge vari kupi, vanga vasingadzoke kumba. Staira yavo yekuzimuri yaya yekuti vanouya havauyi ndo yanga yaapo. Saka ndatoziva kuti havauyi. Ndobva ndati chitora foni yako uye tione mafirimu, tobva tarara munomu. Achibva kubedroom kwangu, dining riri pakati pakanangana nedhoo rinobuda panze, ndobva anosangana nenyoka. Mama nyoka. Ndokubva ndamuka, ndokubva ndaona kuti iri kuenda nekupi, ndobva ndaita kuti ifambe madira iri kuita kuti ndiwane mukana wekunotora badza. Ndokubva ndatora badza ndobva ndaidambura. Ndokubva ndabuda nayo panze ndobva ndapisa futi. Zvadaro tajamba mazuva 2 pakanga pauya mwana wemunin'ina wangu. Ndokubva ndamuudza zvakare semazuva ese kuti chigeza manheru mangwana makuseni usadi ndisazonyanya kumutsa nekukurumidza, ndokumutsawo nguva iri nani. Ndobva anogeza, akatombonetsa kunogeza kwacho. Anogeza ndobva apinda muspeya make nekamunin'ina kacho kakari pambedha kamwana kemunin'ina wangu. Ndobva angopinda ndokubva angoskrima, mama nyoka iri kupi? Muno muspeya. Ndobva ndapinda futi muspeya nebadza, ndobva ndatanga ndadongora ndaona kuti iri kubva nekupi. Ndobva ndaiona ndokubva ndaidambura. Saka ndaidambura kudaro, nemazuva ese aya pandaipisa maplastiki ndandisisina, ndakaita kukutura chingwa mupoto kuti nditsvage maplastiki. Ndokubva ndanoipisa haina kutsva yese. Ndobva ndadzoka mumba ndobva ndakiya dhoo. Tese nevana takanga taakuchema. Tiri kuchema kudaro, ndikuziva kuti chaive chitatu. Tiri kuchema kudaro, baba wacho vakabva vasvika. Ndokubva vati muri kuchemei muno? Ndakati handisi kukwanisa kuvhura dhoo, mwana ndiye akavavhurira. Vavhura dhoo vakasiya rakashama, ndasumuka ndobva ndavhara dhoo. Muri kuchemei munomu? Vapinda muspeya mevana, vasumudza mbedha, vasumudza metress, vari kutarisa. Ini mumwoyo mangu ndikutoti saka vari kutariseiko? Anditi tatoiuraya. Ndiri kutaura hangu mumwoyo mangu. Ndobva ndapinda sana ndakabata makii. Ndobva ndangomira pawardrobe vachitawo zvavari kuita. Ndobva ndangosiya makii ipapo. Ndobva vapedza nevana vavo, ndobva vavapinza magumbezi. Vapinza vana vamagumbezi, ndobva ndaenda pavana. Ndobva ndatanga kunamatira mwana wangu. Ndikunamata ndichikota mavhesi emubhaibheri. Vauya vachindijunga. Kunamata kwerudzi ikokoko. Saka kuti ndini Herudhe inini, ndini Farao inini, ndini unenge uchitaura zita rangu uchiwanda nemanzi. Kati ndakazvidzora zvakanyanya, ndikati handimbovapindurira rega ndikontinye nepureya. Ndapedza kunamata ndobva ndajamba mwana wangu, bva ndaenda kumwana wemunin'ina wangu, bva ndatanga futi kunamata naye, ndanamata naye, ndokubva ndabuda bva ndanogara mudining, bva ndagara pacheya. Hanzi ndipe makii, ndoda kubuda munomu, hamusi kugarikika munomu, hamugarikike munomu. Ndobva ndati hamugarikike, isusu tirimo 1 tiri kugara.
ndovati amugarikike ndipe makii, ndikati pane pandamasiya modrop tasaimuspeya imomo mandichaziva nekuti yezvizvi ndakanganisika. Hadzina kutonyatsoita mushe nekuti ndiri kukanganisika nenhau dzekuuraya nyoka kwandaita. Zvikanzi dzagara dzako hadzina kutokwana, ndikati ewo hapana chakaipa. Vandivinga futi ndipe makii, waviga makii, ndikati ndaviga makii ndichiviga chikonzero chei? Makii ndasiya muspeya asi handisi kuziva kuti papi, asi kusumuka panapa izvini zvandina kana simba ndakatyoka. Tsvagai makii mukinure muende, ndoda kutoenda panapa pagarikike panapa, handina mbosimuka ini. Vauya vachindijunga, ndakatora broomstick ndikatanga iya yataita tiri vadiki kuti handioni. Ndikati mukauya zvinozvo muri kurohwa nepuranga iri, zveshuwa vakauya rikavarova rikatotyoka. Ndobva ndasumuka, ndobva ndapinda mubedroom, ndobva ndapfugama ndakunamata. Kunamata chii kwauri kuita ikoko? Ndokunamata ndozvoita munhu anonamata. Mva vandisandudzira ndakaita hasha, ndobva ndatora chitebho ndikati ndokupwanya ibabati, ndokupwanya. Mva vabuda, mva vatiza, mva vanogara pacheya. Vagara pacheya kusvika kwaedza, ndobva ndazomuka nditsvaga makii. Ndotoita zvokutonamata kuti Mwari ndibatsire, handisi kutomboziva zvakaitika nezviro asi kuziva pane makii. Pandatsvaga makii mva ndamawana, ndobva ndakiinura, ndopa vakabuda. Kubva musi iwoyo 2 weeks before school close kusvika nhasi baba ivava vati mumba umu. Hativazive hope dzavo mumba umu. Uyezve kumashure uku baba ava munin'ina wangu anotoiseka nhau iyoyo yakanditarisa. Vakambotama bedroom vakarara mudining. Vakabva mudining vakazouya mubedroom. Takanga takuvata takati umwe musoro uku. Saka ndiye ndisingazivi kuti zvinenge zvichiitirwei. Asi makambowana here mukana wekuvabvunza kuti nai murume wangu, chii chinoita kuti iwewe usagone kurara mubedroom, kana kuti uti inini ndikarara ndakaisa musoro uku iwe waisa musoro kumakumbo? Kutaura chokwadi chinonzi communication hapasisina. Handichakwanisi kutaura. Ndandisingachakwanisi kubvunza nekuti nguva yanga yareba ndichiona maminimini. Netsananguro ndobva watozongoziva kuti ai wakandozvikukonzera, ko ndichabvunzei zvangu. Handina chandichabvunza, ini ndongovatarizawo vachitawo zvavada kuita. Vakadawo kudya, vakasada kudya, ndizvozvo. Ndandisingachabvunzei. Ndanzwa mama muchitaura nguva dzakati wandei dzamaiona nyoka. Mungava muchigara padhuze pamwe nesnake park here zvekuti zvinhu zvajairika kusangana nenyoka munharaunda yamunenge muchigara? Hatigari padhuze nesnake park. Uyezve chinondipa gahadzo. Pano pamba patinogara pane dzimba dzakawanda, kune kwevabereki uku, kune vamwewo vagarisani variko. Inini ndega ndingosangana nadzo. Ivo vasingasangani nadzo, handina kana kumbogara ndakanzwa complain kwavari. Zviri kungoitika kwangu kuno kuchete. Chero zvaitika ndinovaudza. Uyezve chimwe chandakangana kutaura, pandakauraya nyoka yekupedzisira chitatu ichi, ndakabva ndamuka ndakazvimba maoko ndikaita mavara. Muviri wese ndokuita kunge apa kuzora mafuta ka, ndoita kunge vhunurwa renyoka. Muviri wese unoshenuruka kunge ndine zvisasa. Kubva pandakauraya yekupedzisira ipapo. Kubva pandakauraya yekupedzisira baba ava pano pamba havasi kurara. Zvadaro pavakapedzisira kurara pano, mwana wechikoro mudiki uyu, umwe wacho uyu wandanichimbotaura uya ari kuboarding. Rega ndibve ndaitaura yekuboarding. Mwana uyu kwakatsvagirwa nzvimbo yekuboarding. Havana kunditendera kuenda. Vakaenda vega, kuvisit vanoenda vega, handitozivi panodzidza mwana. Vanoenda vega, vanoita zvinhu zvavo vega. Kana kutuma hanzvadzi dzavo ndodzakuitira vana zvekuti ndaane gahadzo kuti ndiri mupenyu, ini nyakutumbura vana mudumbu rangu. Asi hanzvadzi yemurume ndiyo inotengera mwana wangu zvipfeko zvemukati. Mangwana akazoitika chinoitika kuvana vangu, ndinofunga ndinozonongedza. Nekuti ndiri mupenyu, handisi chirema, handisi kurwara, asi vana tete ndovoita basa rokuita zvinhu zvevana vangu ndiripo, ndovakumira pachinzvimbo chaana mai. Ndichitaura kudai, ivo vana tete vacho handisingozvitaura pano, ivo ndisina kutaura navo. Ndakataura navo ndikavaudza kuti zvamuri kuita handisi kuzvida. Ndiri mupenyu, munorongera vana vangu, munotengera vana vangu. Aiwa, ndirambi kuti muri vana tete, asi makuisa panzvimbo changu. Mukatengawo moti mai guru ndaigira mwana, handirambi nokuti nditete, asi kuti vakutotora chinzvimbo changu. Chero vana vangu pandinovashayiwa panapa kuti baba vanongoenda nevana, ndotongonzwa kuti vari kwana tete, handichavachenesi.
kubva pandauraya nyoka iye kupedzisirai, baba vakaenda nemwana mudiki uyu ndiye atati naye ane 9 years, vachirara naye kubasa, mwana musikana. Foni yavo vakandibloka, ndaane gore funga ne 4 months. Foni yangu haite through kwane yavo, yavo inoita through kwandiri. Handiti handina chandinovafonera chokuti vanondidaira vagonzwa. Kana ndibvunza kuti muri kupi nevana kana kuti muri papi, havandidaire. Kubva patauraya nyoka ipapo vakaenda nemwana, vachigara nemwana kubasa. Vakazoya nemwana iri Monday kuti kubva chitatu, china, chishanu chikafu vanga vasisasiye. Saka mwana ingoenda vonodyira kubasa, ini nichiswera nenzara pano. Landlord ndo vaitozoti vatofungawo vanenge vaitofemerwa naMwari kuti munhu yeye ane nzara kumba uko. Vongoti uyautore mutakura, uyautore maheu. Vasingatozivi kuti vatondiyambutsa. Baba ava vachasiyi chikafu, vakutora mwana wavo vachidya vachifidha ikoko. Malunch box vana ava vanga vakurongedzerwa mubhegi zvakugara mumota, mumba musingachauyi chikafu. Saka pa wiki iroro kuti second week, then wiki rekuvhara, vakagara futi nemwana ikoko. Musi wekuvhara chikoro ndo musi wandakasimuka ndikaenda kupolisi ndikanotaura nyaya yangu. Ndokubva vafonerwa ndikati izvezvi wekuboarding akatoya nezuro. Vakangomchingamidza vari kutogara naye kubasa. Vari kugara sei nevanasikana? Inini mai vavo ndiripo, chatadzisa kuti vana vauye kwandiri chi. Tiri ipapo mama, toti pamwe vabereki ndimi manetsani. Handiti ukama hwavo ivo nevana hwakamira sei? Ukama hwavo ivo nevana ndakahuona, ndingahuverenga kwandakatanga kudzidza ndichiri nemwana 1. Ndine pandakatsiura mwana kakari kuma 5 years kachita musikanzwa. Vane dzidziso yavakapa mwana ndakatarisa. Vakati usarwadziwe mwana wangu nezvawaitwa namama wako. Vakurovera kuti wanga uchitamisa madhaka. Havana kana nebasa rese, uya zvako mwana wangu. Kubva vatakura mwana, ndobva ndati zvanga zvichiitwa nemwana hazvina kunaka. Ndiri kutsiura mwana, ndiri kudzidzisa mwana. Imi muri kuita mwana so, muri kudzidzisei mwana. Ndopandakazvipika tichiri nemwana 1. Saka muukama nevana, iye zvinezvi vakura vaiva vakundiudza kuti baba ava vanoinfluensa vana against mai. Uyezve handivablame kuti ivo ndo vakatanga, ivo vakakurawo vachiinfluenswa zvandinoziva kuti hama dzamai vavo havatodzide. Saka ndo zvavari kudyara muvana kuti mai nehama dzavo havasi vanhu muupenyu. Uyezve ndichizotaura nevana kuti sei muchidai vanenge tetataura nadhedhi. Dhedhi ndivo vanenge vatiudza. Tetataura nadhedhi. Imi mama hamuna mari. Dhedhi vane mari, vanotitira zvese. Saka zvimwe zvacho inhau yokuti mai havana mari, baba vanoitawo tuma sweet nothing. Asi inini ndiri nyakutumbura. Dzidziso yekurova mwana neshamu iri kwandiri. Ndinoswera nemwana kubva ndingati ndakaziva mwana kubva ari mudumbu kukura kwese. Mistake ya uyu umwe neumwe mwana ndoziva weakness yake, ndoziva makontrolera andinoita vana. Ivo havazivi ndibaba vanoita kuudzirwa namai kuti mwana adai apa. Paunotarisa kuti baba vagadzirise mwana, vanobva vadhonza mwana kuti mai vako vari kukuitira zviri wrong. Pane here mama nguva yekuti mungati pamwe makatsiura mwana akakuitirai urudu nekuda kwekuti aiva neinfluence yababa vake? Yes. Akatotaura kuti ndanga ndanzi nababa ita zvakati. Alright. Ndoda kutanga kutaura ye mwana wangu uyu. Handiye mwana wandaita dambudziko naye, ari form 1 uyu. Mwana uyu paakatanga kuenda kunguva, vabereki, madzidzisi, madzitete, vanadzimbuya vanodzidzisa mwana kuti zvasviba zviya zvinochengetwa sei. Saka mwana uyu akachengeta zvinhu zvake pasi pemetresi nezvipfeko zvacho zvakakokonyara. Ndokubva ndazvichengeta ndikati ndikawacha ndikarongedza, handina evidence yekumuratidza kuti ndo zvawaita. Ndokubva ndachengeta, adzoka kuchikoro ndikamuti zvinhu zvako izvi wona chimwe nechimwe unoziva zvachinoda kuitwa. Handitaka kudzidzisa kuchikoro makadzidziswa. Kana riri pedi rinoda, kana chiri pendi rinoda kuwachwa. Ndokubva zvarara zvakadaro. Mangwana makuseni ndokubva amuka kugadzira kuenda kuchikoro. Ndobva ndamuti zvinhu zvako wagadzirisa here? Ndokubva aramba akangosimudza mapipito. Ndobva ndati ndinokurova zvausati wakamboona. Zveshuwa ndakatora shamhu bva ndamuchutika aitogeza. Ndikatora zvinhu zvako wachi. Ndobva ageza mva atotsamwa arunduka kudaro.
akabva atopfeka ndokubva abuda, ndokubva apanana saini nababa wake, ndobva takura foni, ndokubva abuda, ndokubva baba vazongotakura bhegi, ndobva vabuda nemota, mwana afamba netsoka, mva vanopika mwana kumberi, bva vaenda nemwana kuchikoro, vakazoenda nemwana papolisi. Ndabva ndafonerwa nepolisi inini kuti amai muri kunzi muri kuabhusa mwana, saka muri kudiwa kupolisi mangwana nenguva dza8. Ndikati aiwa pakanaka ndinosvika. Handiti paipai ndamuudza akaramba. Ndakabva ndatakura zvinhu zviya bva ndaisa mubhegi. Akanga andifonera ngari munhu wemuchidzimai. Ndobva ndanzi munonotora mwana munomukumbira kuchikoro, ndikanotaura mwana ndikataura naticha vake nenyaya dzacho, ndokubva taenda kupolisi. Taenda kupolisi tasvika nemwana. Ofisa ndokubva vabvunza nyaya yakamira yakati amai muri kuabhusa mwana, muri kurova mwana. Ndikati mwana ndatorova, ndakarova nezuro makuzeni, ende ndinorova handiregedzi. Mwana musikana kana ari panguva yake anodzidziswa kuti unodai. Kana mwana azondisimudzira mapipito, ndakatosumudza shamhu. Zvinhu zvacho ndakanga ndine evidence, ndandinazvo mubhegi, mva ndazviburisa pamapurisa kuti izvi. Ndokubva vazviona, ndokubva vachitikansela ini nemwana. Ndokubva baba vacho vazouya papaya, makurukura ka mapedzerana ka, ndokubva tataurirana vanga vakutoti iva mai ava vanonditi ndinozodai. Ndikati aiwa inini hadzisidzo dzatavinga, ndavinga nhau dzekuabhusa mwana. Ndikavaudza ofisa kuti uyu mwana musikana uyu kusuka ndiro, kutsvaira mumba, pasina kuita zvakanaka, tinotsiura neshamhu inotevera kumashure, azviendeserwe mai kupolisi izvozvo. Mangwana mwana musikana achauya kumba kwenyu akazodai, anotukwa ndini mai kwete baba. Baba vacho zvadaro ndikati zvinoida here kuti ndozotora zvinhu izvi ndokuisirai pamakumbo penyu kuti muzive kuti mwana anodzidziswa. Kana inini mai ndichidzidzisa mwana, ndichitsiura mwana, munobva mapindira moite kumoenda kunondisungisa. Ndokubva yapera yakadaro. Ndozvandikataura kuti pane zvandakaita kumwana, akataura. Ndine chimwe chinhu futi chakaitika nemwana iyeye. Ndine kwandakanga ndakokwa kunoshumira neshamwari yangu, yaive bridal shower. Saka inini ndakangoti ndine ka$5 kangu, bhutsu dzangu hadzichaitireka. Ndinobvunza mai vepanext door kuti mai vaive bhutsu vakugara papi. Ndokubva ndaenda panext door. Ndaenda panext door, ndokubva mwana uyu atevera, ndobva ati mama tsono iri pai. Ndobva ndati handisi kuziva. Ko yaunga inayo nezuro uchazive pawakaisa here? Akandivhizukira mwana, handisi kureva iyoyo, ndiri kureva ndakatora kumba kwatete vangu yandakapiwa natete vangu. Ndikati mai vaive mumba muya vandandafambira kuti ndinobvunza zvandaichida kubvunza. Vakabva vangosumuka nekunyara, mva vanozvivharira mumba mavo, ndokusara inini naiye mumba mevanhu takagara kudai ndakunyara zvino. Ndokubva ndazongoti gogo ndakuenda, ndakanga ndazara nehasha. Ndobva tadzokera kumba kwedu. Ndiri kusvika mukomana mukuru ari kuti mama zvataitwa pano nemwana wenyu uyu musikana kuti zvataitwa ati popotera panapa titombozi kuti inyaya pano hapagarikike mama. Ene imapopoterwa nezvandiita kuseruko. Pandati uyu ndoda kumbomurova uyu. Ndokubva ndatora shamu yangu, ndokubva ndati ndoda kukurova, mva ndakiya madhoo. Mwana mukomana akati ini ndakubuda zvangu panze, pamuri kuita faiti dzanyu ndonoona hangu ndiri pawindo. Ndakamurova yekutanga, ndikamurova yechipiri. Ndokubva ati mama ndikumbira ruregerero mama, mirai ndireurure. Ndikati uyu mukomana ari pawindo, vati mama inzwai kari kuti ada kureurura, chimuregerai kumurova areurure. Ndokubva ndagara pasi. Ndobva zvanzi chireurura akazvanzi mama musi wemande tichienda kuchikoro nadhedhi, pane zvavakandiudza kuti ndikuitire maattitude zvese zvandiri kuita nadhedhi, pane zvandiri kuvabatsira, asi musazovaudze chero mukazonetsana nadhedhi, musazozviburitse. Vane zvinhu zvavari kutaura kuti vane zvavakaita muupenyu hwavo, vane zvavakaiswa pamwoyo pavo, vane zvavakapiwa. Saka vari kuda kuti imimi kana vane stage yavari kumirira yekuti imimi mugozovabatsira mugoenda navo kumapostori. Mukomana mukuru ari pawindo. Ndobva ati mama chinditambidzai shamu iyoyo, ndipei shamu iyoyo. Ndobva ndamupa, asi chiregai kumurova, handiti mazvona, chisiyanai naye. Mama chibudai muende kugomo, muende zvenyu munoswera muri kwamunoswera uko, budai zvenyu muende kugomo mumbonodzikisira hasha muri ikokoko.
ndo zvimwe zvezvandinoona kuti pane zviri kuitika, pane zvinoitika pamusoro pababa nevana. Vane ma-influences avanosangana nawo. Right now, vakatora vana nezuro. Vana ndinovabvunza, nai vana, kwasei musingadi kugara panapa? Kunobohwa, hakuna entertainment. Ndikati sei kusina entertainment? Zvikanzi dhisha hakuna, dhedhe havasi kujusa, vari kujusa rekubasa. Saka vabvisa entertainment kunokumba. Ndakafamba rwendo musi wechingani kuenda musi weSaturday. Satellite dish rari baba. Rakabviswa musi weSaturday oyo. Decoder vakatora, solar vakatora last week, nezuro vakatora battery neinverter. Vachienda nazvo. Saka kunoku kwakubviswa entertainment. Vana vachafarire kumba, vakufarira kugara kubasa nababa. Nokuti ndokune entertainment. Imwe influence yekuti vari kudhonza vana. Kubva kumba kunogara navo. Zvoita kunge mai ndo vakaipa, but ivo ndo vari kutora zvinhu zvinofadza vana kumba. Uyezve pana hapana chinombofadza vana. Havana kana vavanotamba navo. Hapana chinonakidza nokuti inini hangu kana kuvana ndakataura kuti ini hapana chinombondifadza panapa. Ndoswera kana ndiri kupaki uko ndichinamata nokuti hazvitondifadzi kunge ndiri payadhi isiri yedu. Kuti unenge wakabva kumba kwenyu. Hapatoswereki vana vari right vasingatodi kugara panapa, asi dai vanga vari pamba pavo zviri nani. Tiri ipapo mama, ndakakutarisai. Handione mune pakakanganisika kana kuti pandingati munganzi pamwe pfungwa dzenyu hadzisi kutora zvakanaka zvekuti vanganzi reka ndibvise vana ndivasiye vega kana kuti ndivachengete vega vana vachigara ukoko. Zvakaoma sei semubereki kuti une vana vako asi hauziriwe uri kuvatarisa, hauziriwe uri kuvarera uchiona kukura kwavo? Munonzwa sei vana venyu vachienda vachinochengetwa nevamwe madzimai? Zvakaoma. Hapana chinhu chinorwadza kuti unenge wakatakura uri 9 months dzako. Umwe mukadzi kana kuti umwe munhu otambira vana vako achigara navo. Inini ndichigara ndiri ndega kudai. Ndichirara ndiri ndega muimba yavakatsvaka. Kuti ivo nevana ndo vakatsvaka imba iyi. Indi ndakusiiwa pano. Votiza futi vonogara kwavanonogara nevana. Zvakaoma. Inini hangu pachangu vanotozviziva. Handidi nevana vangu. Zvakaoma, zvinorwadza. Ndakabereka ndega. Kubereka kunorwadza. Anozvinzwisisa ndaakabereka. Kuri kuvanhurume hakuna anozvinzwisisa. Even kuimagine hazviimaginike nekuti zvingatoimanijinwa neumwe mukadzi akabereka kuti pain inorwadza sei. Vana vangu handidi navo, ndoda kugara nevana vangu. Vana vangu vachiri vadiki, ndichida kutarisa, ndichida kukuza ndega. Tsvaira, suka, ita chakati. Ndirini ndiri kuitisa vana vangu, ndiri kudzidzisa vana vangu. Hakuzi kuabvisa mwana kumudzidzisa. Handidi nevana vangu kuti vaendeswe dzimba dzandiye ndisina kuirana hongu kuhama kunoendwa. Handirambi kuti vana vanoenda kuhama, asi ngativaende paine chibvumirano changu inini mai, kuti mai nini vana vari kuuya kumba kwenyu ndarongedza bhutsu 2, ndarongedza masiketi 3, ichi ndechekufambisa. Kwete kuti vana vangu ndongonzwa kuti vari kwanhingi, vana vangu vari kwanhingi vachingomhemhairiswa mukati medzimba. Ini ndiripo mukati medzimba dzehama dzavo. Ini ndiripo, handidi nevana vangu. Dai ndabatsirwawo, handizivi vangandibatsira kuti vana vangu vasabviswa pandiri. Kana iri entertainment yavari kuisa baba vacho ngavavaise pamba pavari kugara vana vangu vasanofarira dzimba dzevamwe. Ngavagafare vari pamba pavo. Porongwa mazuva ekuti vana vari kuenda kwakati, inini mai ndirimo muurongwa. Ina handidi nevana vangu. Handidi nevana vangu vandakaburitsa mudumbu rangu. Handidi navo. Handidi navaraidzwa, handidi naAnasha, handidi naVictor, handidi naVanessa, handidi nevana vangu. Hama please, musanditorera vana vangu kana ndisina kukupai ndega. Ndakaudza vasati vazviziva, musati vaziva. Handidi nevana vangu. Tangai manzwa kuti inini ndabvuma kuti vana vangu vauye kudzimba dzenyu. Nekuti pakazoitika chinoitika kuvana vangu, ndinokunongedzai. Ndinokunongedzai. Handikuchenese, handina wandinochenesa. Nekuti pame mchimborongana
kuti ndiri kuunza vana kumba kwenyu muchiita wirirano yenyu ini ndisipo nyakutumbura. Muri kundibaya panyamanete, muri kundibaya panorwadza. Andidi nevana vangu, andidi nevana vangu. Mhuri yeZimbabwe vatiri kutandara navo ndimai Chuma vari kutitsanangurira matambudziko avari kusangana navo mukati meupenyu hwavo. Murandakadzi akanga akavakawo vaine dzimba dzavo 2 asi pari zvino vari kugara imba yekuloja nekuti vane maminimini avari kusangana nawo pamusha wavo. Uyezve mukadzi abviswa pavana vake, ari kutorerwa vana vake vachienda vachinochengeteswa muhama, zvinova zviri kuvadzimba. Regai tirambe tichitaura navo tichinzwa kuti zvii zvimwe zviri kuitika mukati mekurarama kwavo. Mama, ndanga ndichiteerera muchitaura muchiti pane imwe nguva vana vakatorwa vakaendeswa kwasekuru wavo. Iko zvino sekutsanangura kwamuri kuita vana ava, manga muchitsanangura muchiti dzimweni dzenguva vana tete ndo vakutoitwa ngevana amai vavo, ndo vanoenda vachinovatengera zvipfeko even zvemukati, ndo vanoziva kuchikoro kuri kudzidzwa nevana, ndo vari kuenda vachinomirira vana pamunofanira kunge murimi muri kumiririra ipapo. Ndingada kukubvunzai kuti tisati tasvika padambudziko iri, mune nguva here yainzi kanonzi nababa ndinoda kuti vana vamboenda kuhama dzangu kana kuti vamboenda kumusha kwavo, mukati hazviite? Handina nguva yandakaramba kuti vana vaende. Kubva ndichibereka vana vangu ava, ini ndaitoronga kuti vana vari kuenda kwakati, vana vekwanhingi vari kumbouya kunoku, ndichitotorawo vana vehama. Zvakazongotanga enda ndina kuziva kuti zvakatanga sei. Ini chero mukavabvunza mukapinda mukati memusha mekwaChuma, vana mainini vangu vese kana nehama dzekwakaberekwa amwene vangu, kuti mubvunze kuti mai Victor pane akambotaura chakashata navo here, akaitwa chakashata navo mukurarama zvinhu zvisati zvatanga, hakuna anosimudza muromo wokuti mai Victor vakati. Vamwe vaning'ina vangu vakadzing'ina vangu ndaitotora inini ndotochengeta, kutovapepa, kutosununguka kuchengeta vana. Musha wese wekwaChuma handina munhu wandisina kutorera mwana wake ndichimuchengeta inini. Vana vangu inini vaisatoziva kuenda kumaholiday kudzimba dzevamwe, asi vevamwe vacho ndini ndaitotora ndichivachengeta. Hakuna kana mainini kana mai guru vekwaChuma kana vekumusha kwakaberekwa vamwene vangu vanoti mai Victor vakati. Zvakazongotanga patakatanga kupesana ipapapa, pakatanga kuendesa vana kwababa vake ndisinga zvokuti anongobuda chingoti ndikuenda kutauni, but vana havadzoki. Hazvichandifadzika ko communication ndosaka iriko, tinotaurirana. Vana vaenda vari kurongedzerwei, vari kunopfekei, wedha yakamira sei, ndoziva inini samai kuti vana vari kurongedzerwei. Ndivo vakangotanga kungozviita. Saka handifaniri kuendesa vana ndisina kukuudza here, vana ndevangu. Ndoti aiwa, vana havasi vemunhu wane, ndevedu tiri 2. Saka communication yakadini yakanaka. Alright, madi kumbovatora muchivaendesa kwangu. Kwangu vana havatokuziva, havakuende. Vangu vana havazive kuhama dzangu, havakuende. Mama, maziviro andinoita inini panonzi panoroorwa munhu, panounganidzwa hama. Chikonzero chiri chekuti kana mukazowana matambudziko amunozosangana nawo muchigarisana muri vaviri, munenge maakuziva kuti ava ndivo vatete, ava ndivo vasekuru. Chinangwa chiri chekuti ndivo vanhu vamunoenda munoturira matambudziko. Imimi matanga kusangana nematambudziko ese amuri kusangana nawo navaChuma, ekuti pamwe pacho havadzoke kumusha, pamwe pachona vari kutora vana zvamunenge musina kuwirirana nazvo. Makambodzokera here kuhama dziya kuti veduwe ndo dambudziko randakusangana naro, uye vakati chii? Hongu, ndakadzokera kuhama, hama dzekwangu inini dziri kure, zvekuti kwatete vangu handina kumbodzokera nawo idzodzo. Asi kwatete vavo ndakaenda kuhanzvadzi yavo, kunova kwokuti hakuna chinobuda nokuti ndokuri kutorwa vana vachiendeswa. Ndokubva ndaenda kwababa sekutaura kwandamboita kumashure kuti vakaendeswa muna December, vakaendeswa muna April nguva yekukohwa. Ndakasimuka ndikaenda kuna baba, ndikavabvunza, ndikavaonesa kuti baba,
vana hongu takabereka vazukuru ndevenyu. Asi ini ndine tariro yekuti vana tiri kudzokera kumba kuZimuri Park, vana vaunzwa kuno handisi kuda kufara nazvo kana mambondinzwa ndazvitaura kumashure uko. Baba vakati ndakanzwa kuti kumba kuri kurinovetwa, kumba muchadzokera. Ndikati horaiti, kumba hakuna chiri kurinovetwa, tiri kuda kunoko. Sei vana vaunzwa kuno? Ndakataura nababa vavo, vatezvara vangu navamwene varipo, ndidzo mhinduro dzavakandipa. Havana zvimwe zvavakagona kudaira ndichivabvunza, vaingonyarara. Saka zvakaoma kuti ivo ndo vanenge vari mudare rimwe chete, woenda kunochema kwavari, varivo vari mudare rimwe chete, saka chinobuda hapana. Mama, ndanzwa muchiti zvenizvo makasiya dzimba mbiri, kuNotoni, kuZimre. Iko zvino ndiani ariko kumba? Hakuna ariko. Pandakapedzera kubvako pasango, padondo, hakuna ariko. Asi chii chinganzi zvenizvo hachipo chakatadzisa kuti imimi semhuri mugare pamisha yenyu? Chii chakakonzeresa? Inini handizivi chikonzero. Chikonzero chandinofunga inini ndechekuudzwa nevabatsiri. Ava baba vane chikonzero chavo chavakabvira. Asi inini zvakataurwa nevabatsiri ndio chandoona chikonzero. Chakaita kuti tibve pambapa. Asi kuti havasi kuda kubuda pachena. Handizivi kuti zvine miko nemurayiro here kana kuti zvinotyisa kuti vazviburitse pachena. Asi pamba hatisisiripo. Maenda kuna vatezvara sekuru vevana ava vakati ndakanzwa kuti kumba kuri kurinovetwa. Imimi semunhu anombopota achipoya achinodongorera pamba kuti pakamira sei, pane marinovations ari kuitwa? Pane chandakazoona chimwe chete, ndakazongoona papendwa. Asi chinondipa kukadzika chandingadai ndataura kumashure uko, pamba apa ndandine makii epo egedhi emumba. Vachuma vakachinja makii. Makii angu inini haachapinde. Vakatovisa makii ekuti inini handichakwanisi kupapinda. Ende vakandiudza kuti ndichadi kuona uripo. Kana ndichienda ndichingonoona pamba ndongonoonawo ndiri kunze kwejurawo. Makii vakatondibvisira, havana kundipowo angu ekuratidza kuti ndosvika kumba. Vakatondibvisira vakati ndichadi kukuona uchienda kwaikoko. Vazhinji mama vanenge vachigarisana semurume nemukadzi vanogona kupinda vachibata zvinhu vari pamwe chete, vachiti zvoni pamwe tiri kusimbisa musha kana kuti tiri kugadzira ramangwana revana vedu, ende ngati kuenjoya zvinenge zvabuda mune zvavanenge vafambira vari pamwe chete. Zvakaoma sei kuti imimi semunhukadzi muri kugara nemunhu wamuri kunzwa kuti akabata asi asingakubudirei pachena, zviine matambudziko akaita sekuti hamuchakwanisa kugara pamusha? Zvinondirwadza zvakanyanya. Chinondipa kuzoti ndisimbe. Nekuti charo patinotaura kunyange nevatinochibatsirwa navo, vanoti imimi sei muchiripo pambapa? Vamwe vanhu havakwanisi kuzvigarira. Ndine tsananguro dzandakabata pekutanga pandakadzidziswa nepamusoro pevana vangu kuti dai musina vana, nemubatsiri akandibatsira gore iroro akati, amai mukaenda vana vari kusara vachifa muite 2 months vana vanenge vafa. Akashandisa shona yekuti vanopwanyirwa mupani semazai. Mukaenda navo zvakare vanobva vadonhedzwa vari ikoko, wobva wanzi ndiwe wauraya. Ndo zvinondipa kushinga ndiripo, kuti ndogomera ndiripo. Kana kuri kuti havazivi kuti chikonzero nei ndichishinga, ndo tsananguro dzandakabata dzekuchengetedza vana vangu. Ndo zvinondipa kushinga. Zvakaoma kuti umwe wako anenge akabata. Handizvirambi kuti zviriko, ndakuzvinzwisisa, ndakuzvigamuchira kubva pandakaudzwa nemubatsiri kuti ndine mudzimu yokumusha kwangu yakachena isingadi kubata tsvina. Saka handina gahadzo nazvo, handife ndakabata. Kana dziri imbwa handibikire, nekudawo kwezviri pandiri uye nemwoyo wandagara ndinawo. Kana wakabva kuna musikavanhu, kana wakabva kumadziteteguru angu, ndizvozvo handibikire. Asi vana vangu ndicharamba ndakashinga kusvika ndakunda, ndabatsirwa, ndakunda kuti vana vangu vararame, vana vangu vagororwa, vagogara mudzimba, vasazosangana nemadzudzo mukati medzimba dzavo nekuda kwezvinhu zviri kuitika izvi. Nekuti tinonzwa nhau dzakasiyana siyana kuti zvakabatwa zvazokonzera kuti vana vasaroora, vana vasaroorwa. Ndoda kudzoka kumashure mbichana
ndoda kubatanidza nyaya yangu neye mwana wangu. Iye ndofunga afare hake kuti itaurwe, asi ndinoitaura nokuti yakandibaya. Musi wandauraya nyoka yekutanga kumasvondo maviri, mwana wangu kwaanoloja kuzimuruko akandifonera, ini akauraya nyoka manheru. Iye akandifonera masikati akati, mama, ndapinda mumba ndiri kuloja muinsutu. Ndapinda mumba patabhu ndaona pachifamba kobra. Ndawana pachifamba kobra. Yavhunduka, ini pandavhunduka mva yawira mutabhu. Ndamhanya kunze kwegedhi kunotsvaga vakomana vangu vandibatsira. Tauya ndokubva taishaya. Taishaya tatsvaga maburi ekuti ingange yabuda hapana. Akati pakabva paita mumwe mukomana akati, shamwari, hande kumubatsiri. Ane kwaakaenda kumubatsiri, akanoudzwa zvaakanoudzwa. Zvinondibaya. Zvandiri kusangana nakuno nazvo nemwana ari kusangana nazvo. Handizive kuti Mwari vanoda kuti ndisunungurwe sei, ndosvika papi nematambudziko andinawo. Imhere yangu kuti nyika yeZimbabwe dai mandibatsira, indoda kudzokera kumba kwangu kuZimuri Park. Ndodazve kugara nevana vangu. Ndodazve kuti vana vangu vasaendeswe kwandie ndisingazivi, kusina mvumo yangu, kusina kuwirirana kwangu mukusaziva kwangu. Vana vangu ava vadiki vachiri vana vasikana. Ndoda kuchengeta ndega, ndichiripo, handisi chirema, ndakakwana. Ndotodzidzisa, ndotorayira, ndotoranga panoda kurangwa. Kuti mwana akure ari mune zvakanaka, kuti tivewo vanhu vakaita so. Takatodzidziswa neshamu ichidzora. Ndoda kugara nevana vangu, handidi kuti vana vangu vabviswe pandiri. Ndoda kudzokera kumba, mushe yekuloja handisi kuda. Uyezve ndasiyiwa kudai. Nezuro pavakandisiya vachitora vana vachitora mimwe midziyo vachienda nayo. Ndakasiyirwa $5. Ipapo mumba hamuna hupfu, hamuna mafuta, hamuna chi $5. Kwavanoenda vaenda havadzoki. Handizivi kuti vanenge vachiti ndorarama nei. Ndoenda kuvabatsiri kuti ndozvandiri kurarama zvechinzi muri kufikiswa kuti mungotuta muende mega. Zvinoenda kutaura kuti kwokututa kwekuenda handina kwandotuta ndichienda, kwandoda kututa ndichidzokera kumba kuZimuri Park kunogara nemhuri yangu. Mama, tichipendera, ndingada kuziva kuti nzvimbo dzese dzamataura muvabatsiri vamunenge muchienda muchinobatsirwa, havanawo here zambuko ravanokupai kuti mukaita zvakati matambudziko amuri kusangana nawo anobva apera? Kune vamwe vabatsiri vanongotaura kuti kumba muchadzokera, asi nguva isati yakwana. Kozoita mubatsiri akandiudza kuti zvese zvamakasangana nazvo izvi zvichapera, nguva ichakwana. Vanotaura, vanosimbisa, handiti nguva ichakwana, asi nhau iripo ndo iripo kuti zvichapera. Asi nguva yazviri kupera handisi kuiona. Ndafamba miteuro, aiwa ndageza, kuna matandega chaiko, kumwe kwacho handiri kukuvanzirai, miteuro kashoma kupiwa. Miteuro kazhinji ndinonzi endai munopfugama mapfugamira amunoita. Ndo kazhinji kandinoudzwa kuti nditi ndingauya nenhombo, mukaona mumba mangu muine nhombo, pamwe ndairota ndega, ndototora dombo ndega. Inenge ichinzi yabva mumapostori, pamwe handizvirambi ndiri mupostori wacho. Ndotongorota dombo kana kuti mavhu, ndichinamatira, ndogeza, ndodii. Ndee ndichingovimbiswa kuti kumba muchadzokera. Kumba muchadzokera. Vachadzoka havo babava, nguva ichakwana. But pavari kuti vachadzoka, inini nguva yandirebera. Kutaura kuno kwatiri kuita, musha uno takapuwa notice. Tapuwa notice, vari kunditi tsvagai imba. Inini mhuri yeZimbabwe kutsvaga imwe imba yokuloja zviri kundiremera. Ndiri kufunga kuti mari yerenti iri kubhadharwa iyoyi ndiyo ingadei kunitengerawo chikafu mumba. Handichachewo kwechikafu, nandichiti ndiri asimatiki paya. Kubva gore rakapera pandakapinda muchipatara kusvika nhasi handichatengerwi mapiritsi easthma. Vakungondisiya ndakadaro. Pamwe mari iyo iri kubhadharwa kurenti, tadzokera kumba kwedu. Ndiyo inofanira kutengera mapiritsi, ndiyo inofanira kutenga chikafu mumba. Tadzokera kumba kwedu. Inini ndochinja ndiri kuda kuti ndidzokere kumba, pamba pagadziriswe, zviite zvakanaka. Vana vangu vasazosangana nemhepo dzemadzudzu mukukura mukati meupenyu. Ndatambura nguva yareba.
Mama, kune vari kuona izvezvi vanokwanisa kukubatsirai kana kuti vakambosanganawo nematambudziko sera muri kusangana naro asi vakazowana zambuko, vangakubatai panhamba dzipi? Uye rubatsiro rwamuri kutsvaga, muri kurutsvaga kubva kuvanhu vakaita sei, vechipostori here kana kuti even kune vechivanhu? Inini rubatsiro rwandiri kuda, ndiri kuda kubatsirwa nechero vechipostori, chero vechivanhu vanokwanisa kuti ndibude mukati memadzidzo andigere nawo, vanokwanisa vemutemo wekuti ndikwanise kugara nevana vangu. Ndo vanhu vandiri kuda kuti ndibatsirike nawo. Ndiri kuda kugara pamusha pangu, ndoda kugara nevana vangu, mepo madzidzo zvese zvandiri kusangana nazvo izvi zvizorodzwe, ndikurowo nekugarawo nevana vangu kusvika ishe vazotonga. Handidi kuramba ndichinetsana nababa ava vachitiza misha yavanenge vatsvaka voga. Phone number dzenyu mama, kuitira kune vanokwanisa kukubatsira, vanokubatai papi? Vanokwanisa kundibatsira, nhamba dzangu ndeidzi: 0773 617 117, 0773 617 117. Mama, ndinotenda nenguva yamatipa muchititsanangurirawo nhoroondo yekutanga kwedambudziko ramuri kurarama muchisangana naro neparava iko zvino. Ndiine chivimbo chekuti kumhuri yeZimbabwe ndinoziva kuti inobatsira, muchawana zambuko pamatambudziko amuri kusangana nawo. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe ndatambudzika nguva refu. Kutaura inhau yekuti tiri pachivhitivhiti hazvizobudi, asi mafaira ezvakasiyana siyana zvokuti ndanhonga zvimwe zvezvishoma. Ndinokumbirawo kubatsirwa kune vabatsiri mose zvenyu vakasununguka kundibatsira kuti ndikwanise kunogara pamba pangu, kuti ndikwanise kugara nevana vangu, ndigare nevana vangu vasingatorwa vachingoendeswa kwandee ndisingazivi. Uyezve vanobatsira kuti ndikwanise kuti baba ava vandipe chikafu, vandipe mishonga yakafanira, nokuti ndiri mudzimai wavo, ndine muchato navo, asi handizivi chirungu, vakundineglecta, ameno sho chirungu, vakundineglecta, havazivi kuti ndadyei, ndapfekei, ndadini, vanongondisiya. Asi sezvandataura kuti ndikaenda kuvabatsiri ndechingonzi ndimi mune mhosva, makaramba kubikira zvinhu zvababa. Ndo mhosva yangu yanda kunyimirwa chikafu, ndo mhosva yangu yanda kunyimirwa chekudya, ndo mhosva yangu yandabvisirwa pamusha pekuti nsagare. Asi kana kuri kuti ndine dzimu rakanakawo, zvakaipei kana richichengeta mhuri. Ina handina kuuya mukati memusha mekwachuma kuzoputsa, ndakauya kuzovaka. Ndine chimwe chiitiko chidiki chandoda kungotaura chakaitika muupenyu hwangu. Ndakanonoka kuziva dzinza rangu. Pandakazoziva dzinza rangu, ndakaudza murume. Mukubva musi wandakaudza murume 5 years back, pandakaziva dzinza rangu, murume ndopa akanditaurira mashoko ekuti ndiko saka usingashandike newe. Pese patinotaudzana, shoko rokuti ushandike newe ndo shoko raanotaura. Shoko iroro anoritaura pose rokuti handishandike newe, zvinoreva kuti nguva yese kumashure chakaita kuti ndisashandisike neni inauye mutupo wandaimbodedzwa nawo. Pandakazodedzwa mutupo mutsva, chero kuvabatsiri ndotaurirwa kuti ndiko saka musingashandiki nemi, nekuti vakambozama nemutupo waira moyo. Iye zvino izvi maakunzi muera soko, mhepo dzekumusha kwenyu, mudzimu wekumusha kwenyu wakugarai hamutoshandisike. Ndo mashoko andandati nditaure, kuti ndo mamwe mashoko andakavabatira pamwoyo pangu, kuti zvavanotaura izvi zvine chekuita kuti zveshuwa kuti ndinzi handishandike neni. Mhuri yeZimbabwe, ndinovimba nyaya yatanga tiri kutandara tichinzwa yamai Chuma vachititsanangurira matambudziko nematambudziko avari kusangana nawo mainzwa. Sekutaura kwandamboita tichitanga chirongwa kuti mukaona patinodanwa seZim News Beat dzinenge dziri nhamo nemadzidzo dzega, vatsanangura vakati ivo mukadzi akawanikwa sevamwe vanhukadzi vakavaka misha yavo miiri kuZimre nekuNorton, asi iko zvino vari kurarama vachiloja kuChatcomb. Vari
kutadza kugara pamusha wavo nekuti vanonzi vakaramba kubikira zvinhu zvababa. Pari zvino ndoda kukutendai mhuri yeZimbabwe nesapoti yamuri kutipa seZim News Beat. Inini ndinonzi Frank Wesere ndichitenderawo Elizabeth Nyaguyo akatibatira kamera ndichiti chisarai.